Sekuru Imperial Tasviwe. Music Entertainment. Ayo sekuru Tasvuka iwe. Hey. Hey, hey, hey. Ayo andidinamo, andidinamo. Ayo andidinamo. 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 Tapinda matai pamusoro isekuru chazvo. Tikare panhumba apa vanhu vazimenyewa kwene kwene. Ndandiripo hangu ndakateerera chinzwa ngoma nembira apa zvanga zvichiridzwa ii zvairidzwa kwazvo kwazvo. Inini kana ndichireva kuti Tasvu kuri maTasvu days. Eh, ini sekuru venyu Tasvu ndogara ndichitaura kuti ana sekuru Tasvu havana kuwanda vashoma ndini chete mumwe chete. Ana Tasvu hatisi gumi, Tasvu ndini mumwe chete. Tinotenda. Vanango eh, vari kuenda na kufacebook vachitenga namba kufacebook kuna namba dzidawanda manje. Tine vamwewo vanaTasvu venhema vanoenda kufacebook kuye kuye voisawo nhamba dzavo ikoko voisa uso wasekuru Tasvu zvekuti nhamba dzakawandisa dzinowanikwa kufacebook. Vamwe vari kurasika vari kutora nhamba dzekufacebook ndodzavanoshandisa. Chandakufuna kuita kufacebook. Chandave kuda kuita nhasi panhau yefacebook. Pese apo ndikadanyarara masiku ese. Nguva yose ndange ndakanyarara hangu ndichizviona zvaii. Vasafuna kureva neni pafacebook ndofuna ndikupinda palive facebook ndichiona palive. Vachada kutaura neni pafacebook ndiri kupinda pane inonzi live facebook zvekuti Ndikupasa ntembo dzakureva neni. Ndichakupai nguva pafacebook ipapo yekutaura neni live. Aya, tiri kuzvinzwa sekuru. Kuitira kuti ava vananga palive apa pabvume because anzati apasi pavo. Kuitira kuti kana pane vamwe zvitiso ana Tasvu ava ka palive pacho tikati huyai palive facebook iyoyo havabvumi inotoonekeza kuti imbavha vanozoonekwa uso hwavo kuti ndewenhema. Ndizvozvo chaizvo sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Imwe muritani atsikana. Eh, vazukuru vangu mapinda muno mudare makadii henyu? Paritani babanja. Wakadii kumusha kwamabva? Pamafika pano ndopatatu penango marasika penango munanango anyabezi maifuna kupita. Dzina ramamborinzwa kugedhi kuti patatu. Ndinoda kukuzivisai kuti pano pamasvika ndopasekuru Tasvu zvimwe zvichibvira munogona kunge marasika mune imwe n'anga yamamuchitsvaga kuti mubatsirwe kusvika kwamaita pano mambobvunza here kugedhi uko kuti ndipo pasekuru Tasvu here pano makadairwa kuti ndopasekuru Tasvu. Chabwino. Zvakanaka. Kumboera kwamachiita kuri bakuru. Kuuya kwamaita ndikakutarisai hapana ati ane huso hwakaunyana kana kuti ane bvudzi rachena. Kumusha hakuna here vakuru mumhuri? Asi takangoberekwa tiri 3. Muri vatatu. Makaberekwa muri vatatu. Ko vakuru vanova vabereki ndovari kubvunzwa ka? Kubva mauya musinawo chero mubereki mumwe chete anokwanisa kukubatsirai kudaira zvaanozivawo zveshure. Vana vedu vakashaika. Vabereki vakashaika. Mungareve ngani mungareve ngani kuti vabereki ataparara asi ndikaona muchangati mukoiwa navejo vejo niyani wani. Hongu mungataura zvenyu muchiti vabereki vakaparara vakafa asi kucherechedza kunoita padare rangu girazi rangu riri kundionesa kuti mune chembere imi yamunorarama muinayo yamunogara nayo inomira semubereki ndiani? Ndimbuya wakabereka mai. Adabara mama. Ndimbuya wakabereka amai. Apa murana wana. Saka kugara kwamakaita muri vaviri kudaro ukama hwenyu hwakamira sei? Munoitana chii nechiya? Mukoma nemunin'ina. Muri masisters. Mukuru ndubona. Mukuru ndeo. Ndini. Chabwino. Ah, zvakanaka. Eh, iwe Sirai. Sekuru. Kanira apa eh, ndifuna kuliwa pang'ono basi ndifuna nini kupita kutsogolo nankani. Nhau iripo yevazukuru vandoda kuitaura zvidiki diki handisi kuda kufamba nayo kusvika kumberi mberi. Umbofara. Wasvika shoko rangu Sirai. Ndiri kuzvinzwa tete. Impasa chisoni. Nekuda kwekuti nhau yacho inosiririsa inonzwisa urombo inonzwisa tsitsi. Murapatiriwa? Makaroorwa here vasikana? Hatina. Tangoranyi. Chii chakapa kuti murege kuroorwa? Varume takawanda chaizvo munyika munotsvaga vakadzi. Tizive sekuru. Chabwino. Kana mune mukoma. Mukuru ndikubona ndiwe ka ramutsa banja to. Simudza ruoko iwe mukuru. Furiza ruoko rako to. Furiza ruoko rwako. Ukuona nkani mutu waene. Unoona musoro wenyaya ikai muzukuru? Eh, ndikauyangana kana zvandikuona patsogoro ati afuna kuitira nkodzi pese pese. Ndakatarisa Afuna rini kuchitira nkodzi pese pese. Ndakatarisa nhau iyi musoro waene ndiri kuona zvatambe Afuna rini ankaniziwa kuti achitire nkodzi pese pese. Ndiri kuona kuti nhau iri papa ndeyekuti hamutenderwe iwe hautenderwi kuitira weti pese pese. Chokwadi sekuru. Mwenseni kwete muzi. Mese hamutenderwe imi. Munge muchingoita weti pese pese. Saka tasvika kuno sekuru. Apa mfuna kurira chani. Saka uda kuchema chii? Dikirani ndicheze mukarira ndikuchosani panze. Nyararai vazukuru munomatara muchemwe kana mafunga zvekuchema tokupe mukana kubuda panze mucheme Mungorira manje mukarira mukapedza chifundo musabwera. Kana mapedza shungu dzekuchema mazodzoka munomudaro. Naiwe Israel. Munomatare munoshingwa. Areva nkani ndiaura. Ataura ataura nhau ndiye here anenge akonzeresa zviitike. Areva rufu ndiaura. Munhu akauya akatsanangura kuti kwakati kwaitika rufu zvoreva kuti ndiye auraya rufu here? Usei munozochemera sekuru. Ishungu sekuru. Chishingai matara mucheme. Ishungu nhamo nematambudziko sekuru. Ah, unenge wafamba mitunhu yakawanda. Zvino Singakaona mukuru anipasa chisoni. Iwe ndiwe rudo kai. Sewe mukuru anozatsi. Ndiwe rudo ai? Unonzi rudo here? Sekuru. Iwe iwe mwono iwe ndiwe mwono kuti ani tangura nyewe ndiwe unotupiri kuru. Koyo mudiki wacho eh, sei wakazoita miri mukuru kukurira sisi? Takangokurawo takadaro. Eh? Takangokurawo takadaro. Ah. Ndakangoitawo murefu iye mupfupi. Imwe arumbi. Ndiwe ane dzina? Ndiwe unonzi rumbi here? Wangu sekuru. Okay. Apa ndingaona pamudabariwa mudabariwa muri atatu. Mm, ndaverenga nhoroondo yenyu pagirazi rangu ndaona pakuberekwa kwenyu makaberekwa muri vatatu. Ndizvozvo chaizvo. Wakuyamba kana murapazi. Wekutanga first born mumba menyu anga ari mukomana. Ndizvozvo sekuru. Asi apa kandikayangana usangane ichitika. Apa kandikayangana murapazi atanga adatsveka nzeru. Iko zvino ndakatarisa mukomana wacho ndiri kuona kuti munhu anoita seakarasika njera. Chokwadi sekuru. Kota iwe ndifuna kuti mureve fariro mbozi mabva. Kotangweranyi mundakara pamuya apa. Avo wanu anokurambidza kutsuka mandiro. Hanzi ko ndine mubvunzo wandoda kukubvunzai sei pamusha penyu pamunorara pamunogara sei mbuya venyu vamunogara navo vachikurambidzai kusuka ndiro maplates. Imi muri vanasikana. Imi murimi vana vasikana pamba apa. Sei munorambidzwa kusuka maplates? Asi munorambidzwa zvechokwadi? Eh, chokwadi. Anosuka maplates ndianomba kwenyu? Iye mukomana hanzvadzi yangu anokona. Umva ngani yacho. Yangana kana manje awo atsuka rini mandira. Asi yangana uku musoro atanga pano zvibhakera atanga box. Hanzi kana ukatarisa maoko yavo mukati memaoko umu munotoratidzika mega kuti hamubati maplates. Asi kuseri kwemaoko uku kunoita sevanhu vaya vanorova zvimasandbags. Ratidzai sekuru Vanhu vanojima kuseri kwemaoko kune zvimakunya zvimabuma mabuma kunge vanhu vanorova zvibhakera masandbags aya. Eh. Apa ukaona zvichiitika kana akakwatiriwa akarenda kumamuna. Iko zvino munoona zvinoitika sidai pamhuri iyi kunyange mumwe wacho kana akatowana murume atomuvhevha kuti anoda kumuroora hapana anogara kumhuri. Asi kana shungu chaiyo pabonde paripo. Zvekuti kana shungu chaiyo yebonde havatombonzwa vasikana. Dai munonzwa shungu? Munonzwa shungu here mekuda bonde? Hapana kana. Ko imwe tangura nyavo yenyu ada kupasani tukarango tokuti mukafuna kutiswa ngozi muchosa munyumba. Ko sei ambuya venyu vakakupai turongo twekuti kana mukanzwa weti munopinda mumba moitira weti muturongo uyu kake uyu kake ndava yemuchida. Hatisi vese kuri takangonzi ndizvo zvinoitwa. Weti yacho mukaisa anorasa ndiyani? Kana maitira weti muturongo makaudzwa kuti inozoraswa nani? Timbozive kuti zvinofamba sei kana kuti inorasirwa kupi. Asi mukaita pamuzombora kaita pamwe nenge irimo. Ukaita weti Tongozara totambudzika toshapuka toita. Ukaita weti mukarongo kako iwe hausiri unotaya hauone munhu anotaya unoiona ichirimo here? Handisati ndambomona. Kana munomboita kachizara karongo? Akasati kambonyanya kuzarisa. Every day ndopaunoita pazuva unogona kuita kangani? Usiku ndinowanza kuita ka 3. Uchiitira mukarongo ikako? Eh. Asi akazara? Handisati ndamboona kakazara. Paunomuka machibesi weti inenge irimo? Paunozomuka kuseni kwayedza weti inenge irimo ino mukarongo. Pandinomuka ndinotoisiya irimo makuseni. Handizoziva kuti inoraswa nani nekuti vambuya vanongotisiya zvakadaro. Chabwino. Zvakanaka. Apa muntu akuchita dzvindi dzvindi kamuyangana afurama atenderera tenderera ndiye achitwa tambudzai. Eh munhu ari kuita izvi. Avowa ndo tambudzai. Mbuya venyu ava. Ndikacherechedza pagirazi pangu zita ravo riri kubuda rekuti tambudzai ndizvo? Ndizvozvo. Asi maraini anodeedzwa kuti ambuya George George. Ati ambuya John George. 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 Asi zita ravo Asi mwana wacho anonzi George havana. Hapana kana muzukuru anonzi George. Sei vachinzi ambuya George? Eh. Sei vachinzi ambuya vaGeorge ivo vasina muzukuru anonzi George? Takangokura vachinzi mbuya vaGeorge hatizvizivi. Asi mudzai pana pana secret yandakwaudza muzukuru ava. Kunyange pamwe ambuya yacho akazouya. Eh. Zvanzi pane secret yandoda kuvaudza zvandoda kuburitsa nhasi kuitira pamwe mangwana ambuya vavo vanozouya. Kunza kuti ava vari vatatu varipi baba vozi. Vana ava pakuberekwa kwavakaitwa naamai mumwe chete vari vatatu nehanzvadzi yavo akarasika njero vana baba wake wake havana baba mumwe chete. Asi ava havazvizive. Asi ivava vana havatozviziva izvozvo. Munoziva imi? Munozviziva here muna baba wake wake? Tizvizive sekuru. Havazvizive. Kandi kayangana ona vana vadakurira munhu apa. Magore adafa abereki vava vadafa vese vari vaviri kamozi nakamozi. Vana ava Vadakura munango adasiwa apa ndikayangana kuti angadarike 8 years kana 3 years. Kana uyu chidasiwa chichingono ichi. Iwe udasiwa namakore mangani? Yo mukuru wacho Rudo. Rudo pakafa vabereki vasiwa nemakore mangani? Ndine 3 years sekuru. Eh, saka sekuru vari kuti ndakata. Ko uyo mudiko. Ndandori mucheche chai. Sekuru vari kuti ndakatarisisa mhuri iyi kukura kwakaita vakakura vari muunhapwa like muunherera nekuti vabereki vavo pavakafa vakafa gore rimwe chete baba naamai. Uyo mukuru uyo akasiiwa aine 3 years uyu mudiki uyu akasiiwa asati atombokwanisa gore karya cheche. Asi apa vo nawo kuvaudza kuti pai vana vari kupona kana mama vari kupona ari vekwawo. Asi kukura kwavakaita kusvika pari zvino apa ambuya wavo chaiye chaiye haana kuvatsanangurira vana ava kuna baba wavo. Ndizvo here? Ndizvozvo chaizvo. Kumusha kwavo havana kuudzwa. Asi nkani taifanira kuzopinda naye kutsogoro eh, avho wacho abwera apa dakara apa achireva kuti tangweranya angasingabudire vana pachena kuti ime mudasiyana napai. Nekudaro sekuru vari kuti nhau iyi toda kuisiira ipapa tozofambira nayo mberi kana ambuya vevazukuru ava vakwanisa kuuya muno matare. Munokona kubata nawo kana munokwanisa here kuuya nagogo venyu kana kuti moda kupiwa mushonga kuti vapfave vabvume kuuya kana vasingabvumi? Ah, mungatotipe mushonga sekuru nokuti izvozvi tiri kutotya kuti kumba kwacho tinokudzoka sei sezvatakaita kutiza. Ko pano pamapinda mutoilet mai mama maita sei? Ko pano pamasvika pano pamanzwa weti pasina turongo twenyuto pamapinda mutoilet chii chaitika? Tamboita weti sezvanga zvichiita vamwe zvikatotinetsa kuti tazviitawo sei ngokuti tatombogara nayo tomboichengeta apa kane nyenje muchida kudzokera nayo kumusha mauya nemota yenyu here mauya nemabhazi nemadii takauya nemabhazi asi kasekuru pamusori hongu muri kuti zvakawanda zvinozotaurwa mbuya acho vauya imaiti dedewo ivo ngavachitaura ka eh, isu tiri vemakuhwa ka isu vatiudze kuti chaita kuti vauye kwasekuru tasvu chii tinonzwawo nhoroondo dzeupenyu hwavo Wokuti ndazivatani Eh, aiwa chazonyanya kusumudzai Eh. chanyanya kukurwadzai Rwadzai. pakalife kekuitira weti muturongo musingataye mune magara zvakanaka kapa eh, mune. kana ukanzwa weti yako uri mumba mumba mungopedza aumbomhanya kuchinja usiku Okay, aiwa ngani idanaka yako sira yako yako. chavadzimba chazvabadwa Ine ine ndasiyana nadzinango nyabesi dziya. Eh, Zvanzi nasekuru nyaya yako usina yawabvunza yakanaka inini nditateguru tasvo ndakasiyana nedzimwe dzimwe n'anga. Inoreva zvawafambira kana pane pakuponya tata maponya kana pafuna kuti vachirewa ndiwo ini ndadanyamara. Hanzi- Uona akapinda kuna mwe nyabesi atiwe ndiwe taura apo ndiwe kun'anga ataura chii. Ini ndakasiyana nedzimwe n'anga ndinoti kana munhu wauya mudare mangu ndinokutaurira zvawafambira. Ndizvozvo. Ndakasiyana nedzimwe n'anga dziye dzinozoti iwe taura waingei Eh. waingei munhu achitaura ega zvaainga kwete That's hando zvandaita ndatsanangura dambudziko riri pavana ava sekupinda kwaita mudare mangu Eh. asi kana makumbira imi kuti vana ava toda kuti vataurewo chavavava Yeah. chavasimudza kumba kwavo kuti vatsvage tateguru tasva yoma tateguru tasva zvanzi izvo ndinokupa mukana Ah, ndatenda sekuru nekuti tinoda kunzwa makuriro akaita vanhu ndazwa sekuru muchasa shoko rekuti nhapwa hati mazvona isu tinenge takuvavirirwa kuti ah saka kana munhu ari nhapwa airarama sei mukati meupenyu hwake handitika ndiri rudo nani zviye narumbidzai hanzi nasekuru makazvarwa muri vatatu right toda kutanga nepamusoro pana chaita kuti muuye pana sekuru tasvu chii ende makavanzwa sei kuti regai tiende kuna tateguru tinobatsirwa? Dambudziko raita kuti tiuye kuna sekuru Tasvu ndiro dambudziko rokuti hatina kusununguka magariro tinoita. Tinogara takangosungikana, hatibvumirwe kana kufamba kana kuitawo shamwari kana kudii kana kudii. Tichikura kusvika nazvino hatibvumidzwe kana kusuka mapureti kana kuwachawo hembe dzedu dzatino even zvemukati zvedu hatibvumirwe kuzviwacha. Tinongozviisa kuwasheni ikoko, iwo ndiwo anongotiwachira, ndiwo anotiitira zvese. Plus iri dambudziko rokuitira weti mutirongo iri idambudziko rokuti ndo raita futi kuti tinyanye kusimuka. Plus kana ta mazuva okuti tauda kuenda kumazuva omadzimai, zvinoita nguva tisingagoni kupfeka chemukati, chivaviva nekusikarudzi kwako chivava zvakanyanya. Ndo dambudziko guru raita kuti tinyanye kusimuka. Kana tototi takuenda kunobatsirwa, tototi takutiza. Kuno mudabva tane kuti kuna Tasvu. Kuno makaziva sei kuti kune n'anga inonzi Tasvu inobatsirawo kuti muzouya pano kuuya kwamaita na? Chakaita kuti tizive sekuru Tasvu, ini ndakaita kurota ndakarara usiku. Ndarota, ndakarota vari sekuru ivava. Vangoti sezvavakaita zvibata, vanga vane machira avo neheti yavo iyo yavakapfeka iyi, asi vanga vakaita zvokubuda iso nditange ndiri kuya wari kuuya kwandiri vachita kuti grepa, asi vaishedzera zita rokuti ndini Tasvu, ndini Tasvu kuri kuhope. Ndofunga ndakazvirota katatu izvozvo. Zvabva izvozvo ndokubva ndaudzawo mumwe wangu, kune vamwe madzibaba iyo zvinotiza tichienda kunoshandirwawo wenguo chena vanonzi madzibaba Abrahamu. Saka takabva tatiza makuseni, bva taenda kunoshandirwa nababa waye. Saka tasvika kuna baba waye, ndakasvikawo ndichivabvunza sekuti inini ndaitofungidzirwa kuti sezvo pamwe vakuuya, pamwe ndidzo hama dzedu, pamwe ndiwo baba wedu, tikati Yo, Tasvu. Nokuti vaita zvokundida izvi izvi, icha pamwe ndiwo baba wangu, pamwe ndidzo baba wedu, pamwe ndiwo ndidzo hama dzedu. Saka tasvika pana sekuru, ndakabva ndatanga, pana madzibaba, ndakabva ndatanga kuvatsanangurira nyaya iya. Ah, madzibaba, ndarota katatu hope, asi hope dzandikurota munhu ndikurota ndisati ndambomuona, handimuzivi, asi zvaakapfeka akapfeka jira rered rine white neblack nezviri muzvichuma zviri nechiheti, asi ndamurota achiita zvekundidaiso, asi anga achinditi ndini Tasvu, ndini Tasvu, ndini sekuru Tasvu, ndini sekuru Tasvu. Saka zvadaro madzibaba vakabva waseka. Saka madzibaba vakabva vati, alright, regai ndishaidze mwana wangu auya nefoni. Ndobva washaidza mwana wangu, mwana wangu ndobva auya nefoni, ndobva watanga kutondifurira. Vakati ava ndo vanonzi sekuru Tasvu, vanogara kuHarare pakadai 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 pakadai. Saka inini handina kutoziva kuti vanobatsira, ndakatofungidzira kuti pamwe ndidzo hama dzedu. Saka ini ndakabva ndangoti, ah, bva ndakuona nhamba dzakanga dziri ipapo, sekuti hatinawo mafoni. Bva ndakabva ndakumbirawo kuti ndikukumbira kuti tese tiwafonera. Ndipo ndakataura nasekuru, sekuru bva wazonditaurira. Ndikati asi hatina mari yekuti tese tiuye ikoko. Zvikachinzi taurai naambuya. Bva tataura naambuya, ambuya ndiwo akazotumira mari yekuirisa kuno. Asi ivo madzibaba ivavo vakuratidzei kuti ava ndo vanonzi sekuru Tasvu? Patsananguro dzavo vaiti chii? Aiwa, wangu papasiri patsangu, papari pafoni. Womaita mai Pafoni. Aiwa, pavakanotora pavakati mwana uya nefoni, handi pambari pamasowe pavakakuratidza Papari pamba pavo. Pamba pavo ipapo. Pavakuratidzai kuti uyu ndiye anonzi sekuru Tasvu, ndobva zvazoita sei vachitsanangura hope dzenyu? Tsanangura kuti kudii? Hope ndakangoti ndiri kurota vamwe seku vamwe baba wakadai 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 wakadai. Ndobva ndaedza kutsanangura zvangu wakapfeka. Ipapo ndapa mapanzo. Mavaudza madzibaba vakati chii vakuratidzai kuti ava ndivanonzi sekuru Tasvu? Inzwa, Ndobva muzukuru. Handiti munoti kuna ana madzibaba, kana ukatsanangura hope dzako, vanokutsanangurira dudziro dzadzo, handiti? Ehe, ndo zvauri kubvunzwa namukoma Sidai kuti dudziro yehope dzaukarota dzasekuru Tasvu vachiita sei, vari kutambanudza maoko vachiti ndinonzi Tasvu, ndinonzi Tasvu. Madzibaba vakadzitsanangura kuti dudziro dzehope dzako dzakarota dziri kurevei? Havana kuti padudziro, vakangoti regai ndikuratidzei. Ndobva wandiratidza, ndobva ndavati ndati saka isu toda kuenda ikoko. Alright. Ini ndakazoti saka isu toda kuenda kupi? Ikoko kwavari iwo. Ndobva wati alright, ndobva watipa nhamba dzadziripo, ndo takakumbirawo foni, ndobva ndafona nefoni yavo kuna sekuru. Matopona, ndosati atoti sekuru regai zvitaure nyaya isu. Hatingidari iri rapera kudara, saka tatitora kuna sekuru tikati tipei kuno zviriso. Makorokoro. Aiwa, aiwa, aiwa. Asi pakuona kwedu nepfungwa dzepanyama, tikuona kuti vana vazambuko ravo vatovanako. Kudhara, sekuru, kudhara ndosati ati asekuru chingomirai zvenyu muzongopedzisa. Kuna wakabva kuUK futi wakatakurota akanga zvino makumbo kubva kuUK, zvinosvika pano kupinda pagedhi makumbo aserera. Handimi kuzviona. Ndisati ndambomushandira, akaita kuuya ngosvika kupinda pagedhi abva kuUK. Akaita zvekurota futi, ndichikumurangarira munhu. Handi mazviona. Saka tati harega tizvedu tizorodzise kuti vambonyatsozorora zvavo tichiita zvedu makuhwa. Muchikura eh, ndanzwa muchiti hamusuke kana maplates. Unotaura kuti upenyu hwenyu hwese hamusati mambosuka maplates ambuya venyu. Apo mba tisati tambosuka. Pana akatombobva here pamba ipapapo akatomboendawo kunogara somewhere? Kana Ah, kwaka- kunogara hatibvumirwi. Hamuna kuenda kuchikoro? Hatina. Panonzi pani pamusha penyu pambuya George ndikupiwo? Kwamutoko. Kwamutoko papi? Pachiteko. Mambo wenyu ndiani? Mambo Tsito. Sabhuku. Muramba. Vanoziva here upenyu hwamunorarama? Eh, vanozviziva. Asi hapanawo kana aimbotaurawo nezvazvo. So, iwe une makore mangani hanzvadzi? Inini Eh. ndine 41. Ko munini wako? Ndine 38. Hamusati mambobuda pamba? Kubuda zvokungotiwo kana kuti Izvi kunotamba nevamwe zveku hatibvumirwi. Munongoenda mbichana muchidzoka zvekutiza. Eh. Kana ukanzi kwaitikawo nhamo. Eh. Ah, kutoendawo kungoendawo muchingosvika muhama tonzi uyai kumba. Kana kuti unotonzwa inzwi kutotaura kuti dzokerai kwamabva. Dzokerai kumba. Rechirume kana rechikadzi? Rambuya. Ah. Ivo vanenge vari varusara kurufu ikoko. Eh. Asi hawarari. Asi vanotozikanwa here mu ivo mamambo umu kuti ambuya ava ambuya aGeorge pane nyaya? Eh, vanozikanwa. Alright. Mati hamubvumidzwe kusuka maplates, hamubvumirwe kuita kuwacha mbatya dzenyu. Mbatya dzenyu dzemukati. Kana dzemukati. Eh. Woita muitire pese pese. But makura kudai so hanzvadzi uchinzi ndipe chipfeko chako naambuya. Maiti chii baba? Ndambonzwa pfungwa dzenyu zvenyu sevanhu vakuru. Isisu sekuti takatozvijaira. Oh, okay. Yeah. Takatozvijaira tinotovapa. Saka muto hamuto kwamuri ndo zvitori normal. Ndo ndo mararamiro enyu. Eh. Kubva muchikura. Eh, ndozvatinoita kumba. Ndo vanokutengerai. Eh, ndo vanotitengera. Sekuru vari kupi? Sekuru aJoji. Vakashaika. Hatina kuzovaona. Hamuna kuvaona. Eh. Saka muri kuti hanzvadzi yenyu ndiyo inosuka maplates. Eh. Ko pamunoenda kurufu muchiona vamwe madzimai achisuka maplates, vamwe madzibaba akagara, mozoenda kumba kwenyu mozoona zvakati siyanei. Munoti chii? Tinongozvigamuchira kuti bhudhi ndiwo anosuka. Hanzvadzi yedu ndiyo inosuka. Kupa kurara munorara sei? Uyo ane rumu yake, ini ndine rumu yangu, asi hanzvadzi yedu inorara naambuya. Ine makore mangani? Ndiwa 79. Ane 44, 44. Ndiye anorara naambuya? Eh. Murumu imwe chete? Eh. Hanzi anorwara, ndiwo anorara naye, vanosvika kuti anozoenda. Imi makazvitarisa kutya kuti anozoenda. Alright, kana vachitya kuti anozoenda, adi kumborara naRudo, umborarawo. Aiwa. Eh. Ambuya ndiwo anorara naye, vanoti sezvo achirwara anogona kuzongobuda achienda. Alright, ndimbonzwa muchitaura na imimi muri mukoma nemunin'ina upenyu hwenyu nemarara amunoita iwaya, magararamiro amunoita. Munenge muchiudzana kuti chii? Tisati tasvika pahope dzakakupa idzi. Tinenge tichingotambudzika sekuru, hatina rugare. Pakumbonyeya gogo Hawanyeyiwi. maringe nezvavanokuita. Dzavanyeyiwi. Havatauri. Eh. Vanouya vachikubvunzai kana kutokurovai. Kuti manga muchiti chii? Eh. Havatauri. Zvinhu zvamazvipira kutiza kuya kuno munonorwa mukati baba. Ndizvatiri kutya sekuru, tibatsirei. Aiwa. Aiwa, kunoka aiwa. Kutya sekuru. Aiwa, ka. Ndosaka muri kuona tiri kutoseka zvedu isu. Pano pano vanhu zvinopera musachema ako Sekuru makore awanda sekuru. Hauna shamwari? Hauna kuti Okay, itai so. Ya, tinoda kuti alright, regai sekuru vapedze dare. Kana vapedza tazosununguka isu tichazopiwa mukana nasekuru tonogara zvedu panze apo. Totanga kutaura makuriro amakaita nezvamaita zuva nezuva uchiita sei rimwe rezuva. Apa tangoti rega tingoiti no. Handi mazvona. Senge sekuru vangaita sei vatibvumira. Kana mazobwera naambuya vachamuchagara naye pasi mombotaura. Eh. Yeah, plus counseling mukoma sida tokumbira muti counseling zvekuona misodzi yakakuyeredza. Aya panapa haiwa. Handi maona vamwe vachipinda apa. Makagara. Mai angu vaya. Makauya nezuro. Mukaona vamwe vachipinda, vachibuda, vachipinda, vachibuda. Saka zvenyu zvinoramba ne? Iwe zvega dadundise tsvimbo tsvimbo musi wako vazukuru vachambe tsvimbo. Kuti vari kutsvaga vanokupfundira kuti vari kupi. Kuti nhasi futi vacharara futi vari pano. Avaisire sechangwani. Ah, sechangwani ndiyo inoparadza. Ah, sechangwani aiwa ndoro. Mukaisira tsvimbo sechangwani mobuda ndika munogara uko. Eh, mukomana achauya pamushonga akupei mushonga kuti murare muchafambira. Kana kufamba nhasi muchafamba zvakanaka naika. Munoitsika so muchienda panze munoitsika so. Ah, upenyu hune hwatochinja hanzvadzi. Simukai vazukuru mumwe nemumwe moenda muchinotsika nzvimbo yasekuru Sajangwani. Mumwe nemumwe munobuda muchiitsika. Chero gumbo rawatsika naro. Rimwe chete. Ngatange mukuru. Utanga ndiwe mukuru. Zva uchibuda panze mumwe ngaatevere. Zva uchibuda panze zvakanaka. Topinda matare pamusoro isekuru Tasvu. Pindai vazukuru, pindai mugare umu. Munogara makatandaudza makumbo makatarisa kuno. Ankaramba kutoziva kusunga dhuku zvashove zvashove. Esa muchembere magona kusunga dhuku zvechizvino zvino ko. Makadii henyu? Eh, kwaziwai kana ichi kuyanzungu? Aunde. Aiwa ndiri mutano mupwere. Simudza maoko ako tore naye mupwere wangu. Simudza maoko yako muzukuru uri pakati. Wauya nani pano? Wauya nani? Nevana vangu. Ese vazukuru. Vazukuru makadii? Kurutano kumunyu. Kadii kumba kwamama? Apa lero hamusi kuchema tangarai. Nhasi hamusi kuchema zvamaita musi uenda. Ah. Okay. Iwe ndiwaitwani zita rako je? Zita rako waitwani? Rudo. Rudo. Iwe Rumbidzai. Iwe ndiwe Rumbidzai. Okay. Rudo Rumbidzai. Tikaenda pakati tikati Tambu. Ndiwe Tambudzai? Ari pakati uyu ndiye Tambudzai. Ndiwe Tambu here? Inza mbuya George. Unzani? Mbuya George. Okay, aiwa zviri kuipa muzukuru wangu. Zvakanaka, hapana chakaipa mbuya George. Kambuya vamwe vachiita zvakuita zvekuti kuda kuita ngameno kutosungira Zambia kuchipfuwa kuti angada amene. Pakamboya vamwe panapa vaiita sezvaunoita zvekusungira Zambia pachipfuwa sezvaukaita izvozvo asi zvakazopera. Aone manje kwete zvako. Kwakadii kumba? Eh? Pakutsvene. Ndimi nawo kauroi. Muri kutodii nawo uroyi hwenyu? Ndizvizive ini kuti ndine uroyi. Eh? Ndizvizive kuti ndine uroyi ndikutonzwa imimi. Hausi muroyi we? Hausi muroyi here? Sandaida kuita zvandoda kuita because avana kuti iwe uye ndini. Ndisati ndaita zvandoda kuita pauri. Vana ava vaita kuti Ava vazukuru vako. Eh, vazukuru vako ava vana Rudo navana Narumbi eh, ini ndini ndakavatuma kuti vanokutora iwe kuti uye pano. Saka ndoda kutaura newe zvakanaka. Ndisati ndaratidza newe mabasa angu. Uri kuramba here kuti hausi muroyi? Ameno ye kuchenjeresa. Haasiri adaro. Sekuru Taura neni tarisa kwandiri uno. Simudza uso hwako tarisana nasekuru, sekuru ndivari kutaura newe. Una nharo here? Inini. Aiwa. Kana nharo ndise tsvimbo yangu munyama iyo. Une nharo here? Kana une nharo ndoisa tsvimbo yangu Yes, pauri Sajangwani. apo. Sajangwani uyo. Amboshanda newe Sajangwani uyo kana uine nharo. Kana kuzvinyera uri murume. Asi ndikaisa Sajangwani yangu baba worega kuzvinyera haiwa ndinokusha uri mukono chaiwo. Ndosaka tauya kuti mutigadzirise. Ai ai. Kugadzirisa ndongotanga wataura nyaya Kwete, yako. handina chandinogadzirisa iwe usati wabuda pachena panhau yako. Ndati une nharo neni here kuti uri muroyi? True. Tingaunganise ungarasike. Nhau yanda kuti utondere kana kuti uzive kana kuti utaure. Inhau yeropa revazukuru nai here kumwedzi nai? Nenhau yekuti sei wakapa mhiko vazukuru kuti havana kutondera kusango uye havana varume vanovada. Sei chikonzero makanei ipapo pamboda kuti taure ipapo. Handinoda kuti undikurukurire nhau yeropa revana ava vasikana ava ropa ravo rekumwedzi poshi piri nhau yeturongo twawakavapa twavanowetera mumba. Tatu, wonditaurira zvekare huroyi hwako panhau yekupa kuti vana ava vakoniwe kuwana varume vanovaroora vachigara navo. Uye weti yacho unoishandisei? Ina, nhau imwe yechina ndeyekuti sei vana ava iwe unovawachira kunyange mabhurugwa yavo chaivo uchivarambidza kuwacha kana kusuka ndiro uye weti dzavo vana ava dzaunovati vapote vachiitira muturongo mumba unodziisepi dzinoenda kupi? Ava vana vabereka vari vatatu. Vana vakazvarwa vari vatatu ka? Ndizvo rini? Ndizvo. Vari vasikana vaviri namukomana mumwe. Vakaberekwa vari vasikana vaviri mukomana mumwe chete. Ava mukomana aitanga tarasika nzira. Ndizvozvo mukomana wacho anopenga. Kunama? Nyeba here? Mukomana akurwara izvozvo ndakasomutuma pandaka ndakazviona izvozvo kuhope ndamutuma kuti enda unotaye turongo haana pakudzoka. Akarasa turongo twaiti tuya? Mhm. Ai ai usanyepe. Akarasa akaenda nako ku. Yes! Mobele makwazo. Usanyembe taura chokwadi. Sei iwe mukomana ndiye anosuka mapureti vasikana varipo? Sei mwanakomana uchiti ndiye anosuka ndiro pamba pako vasikana varipo? Vanoshanda Eh? vanoneta pandifamba ndinoshanda navo kana kuroriwa roriwa ba. Vanoita sei? Sumuza musoro tarise kuno. Havasuke mumapureti vanoita sei? Ndikushanda navo vanenge vakaneta. Kushanda chii? Kushanda chii? Pindura. Kuenda kwatinoenda. Kupi mumunda here? Kunotema huni here? Ah, mm. Eh? Taurai ka kupi? Kuenda nawo. Eh. Kwandienda nawo. Eh. Ah, kubuda nawo. Kupi? Kubuda kuita sei? Kuenda nawo kumabasa kuti tiite basa kunyanya ikaka aka kakachenjeresa. Kuchenjeresa ndokukari kunetsanako. Ine awanditi hendei kumaprofita iwe uri kuuya neni pano. Matiza matiza nyaya. Matiza nyaya. Mbuya George. Matiza nyaya. Makwachichidzira. Ambuya George. Pamusoro sekuru. Ambuya George. Zvanzi nasekuru. Mabva vakupai zvinenge zvinhu zvitatu. Ropa revasikana rekuteera munorishandisa chii? Weti yavanoitira muchikari munoishandisa chii? Mhiko yamakavapa yekuti vasaroorwe uye zvakare sei muchiwacha zvipfeko zvavo zvemukati uye mwanakomana wahanzvadzi yavo ichiita zvemapuritsi? Hamuna kuvapindura ipapo. Ndobva majamba makati vanenge vakaneta ndinenge ndaenda kunovashandisa ndinobuda navo tichiita mabasa. Ndakati alright. Mabasa amunoita iwayo musati mazopindura mubvunzo yabvunzwa nasekuru. Mabasa amunovashandisa vanouya akaneta ndevapi? Bva mati senge uyu akangwarisa. Pindurai mubvunzo. Mabasa amunovashandisa Vanoshanda mabasa iyayo. api? Andino pandinobuda kaiya vanobuda. Kubuda muchienda kupi? Kaita weti panze here kachiita sei kwamunobuda? Ko weti vanoitira mumba havaitiri panze. Vanoita muturongo. Saka kwamunobuda kwacho kunozovanetesa ndekupi? Mune muchibuda Vada kutozvinzwawo, sida kutozvinzwawo. Tinochita kutobatsirana navo kufamba famba usiku kukatinha vanhu vanokuwana kugara ikoko titinhe tiuye navo vanoda pamusiwoyo kana zvakorokodza mutumbiyo unenge uchibuda zvino uyu haana kuroriwa Okay. uyu Iwe iwe une imwe mhosva yauinayo muzukuru. mhosva yei baba? Unoziva here kuti vana vari vatatu vakasiyana ana baba? Wakambovataurire? Ah, handina kuwanyepa. Sei usina kuvaudza? Nditi ndakarambiwa zvikaperera ipapo. Aiwa mapindura Sada mubvunzo usiriwo. kutorerwa vana vangu. Mapindura mubvunzo usiriwo. Zvanzi sei musina kuvaudza kuti mumwe nemumwe ana baba vake vari vatatu? Ndati takaramba kutorerwa vana vangu. Ndoka kugara navo. Uchivapa uroyi? Eh. Amai vavo vana wakaurairei? Ah. Handina kuuraya munhu akarwara ega. Handina. Iwe wakauraya amai vacho kuti usare uchichengeta vazukuru avo kuti uvape uroyi? Wakarwarawo. Uyu munhu anoda kusandutsa. Ane chindinya. Right, muzukuru wanzi une mukonyo uri kuita mutindi kuna sekuru unoda kusandutsa. Vana asi vakasara vadiki pavakauraya amai vacho. Wakauraya amai pakuti baba vacho vachi. Iwe ambuya vacho kuti usare uchitambudza vazukuru zvinobuda here? Iwe ndiwe wakauraya baba naamai vevana, wakauraya panguva imwe chete ikateverana. Une chida kuti usare uchishandisa vana ava, uchivashungurudza, uchivapa uroyi. Hongu kana kwete? Ipapo. Ah, kuti ndinapasa uroyi ne? Kwacho kuti ndiwe unofamba nawo. Asi ati unofamba nawo here vazukuru vako? Ndinofamba nawo ndoenda kumapostori. Ah. Ambuya George itsotsi. Ndoenda kumapostori. Konyaya yemutumbi wekuchitaura kwaunofamba Wakati nawo. unofamba usiku muchiti nanu kumapostori. Ihomwe. Kuroriwa haroriwe bawese. Handisi kuda. Hamusi kuda? Hausikuda vazukuru varoyo. Handisi kuda. Chikonzero? Ndoda kugara nawo inini. Handi vazukuru venyu vanoenda kuchikoro ka? Havana kudzidza. Ehe. Asi inini handidi pakusiyana navo, ndoda kugara navo pamwe chete. Aya ndizvo zvoraita. Ambuya vanogara nevazukuru ava. Handi pati mubvunzo yasekuru. Mhiko yekuti vana vazukuru venyu vaitire weti muchikari ndei? Kuti vaitire weti muchikari mumbiya. Asi chichikari imbiya. Eh, mbiya iyoyo. Mbiya ndimi munonyatsoziva. Imbiya. Eh. Ndinenge ndichida kugara nayo. Eh. Eh. Weti yacho. Eh. Kuishandisa. Unoona sei chinoshamisa chii? Weti yayo nevana ava haona kuti yatapudzika, yawanda, yarasiwa, yaita sei? Unoitora sei pavanotunda? Uyo ane imba yake ane imba yake waanotundira. Iwe unorara nemwana mukomana muzukuru. Urara muzukuru mukomana. Size yako. Murara muchiitei nemukomana? Chii chinotapudza weti? Haioneke kuzara kambiya. Pavanoita weti mukambiya vanowana vasikana vanowana musisina imwe weti. Inenge ichimboenda kupi? Ndinoenda ishandisa. Eh eh. Nekuti varege kuroriwa. Oho. Weti ndiyo vanoshandisa kuti varege kurorewa. Havaroriwe. Unoishandisa sei? Kwandi kukupindura kuti havaroriwe. Ndati weti unoishandisa sei? Nhasi razuva rekureurura kai. Unoita zvekuita sei weti? Wetiyo. Eh. Ndatora kandichikurunga kurunga. Eh. Isatusa kuti tupfu. Ndobva ndatora. Ndobva ndamwaya mwaya havaroriwe. Koropa. Rakumwedzi. Ropa rekunguva dzavo unoridii? Ropa. Iropa ramukutaura ine pano ndinodziwa kuti ndinodziwa kuti roparo rinoenda kwavhima nerawo warege kuroriwa. Uona uyu. Akachenjeresa uyu. Uona iwe Israel. Sekuru. Uyu tambudzai uyu nyaya yake idiki. Avasauri vandotarisira. So chandikuda kuti zvipedzisira apa kapa ndekuti anofanira kuuya nemuzukuru mukomana hanzvadzi yevasikana. Eh, uye ida kuti atsvagewo nini. Ndoda kuti ndimugeze uroyi wake uri munyama dzake. Okay. Asi ari kuda tohari ndoda ndokuda. Ane mushonga waanokwiya waanomwaya mwaya ndoda panapa kuti uzoya panapa. Nai. Mbuya George. Mukunzwa kutaura sekuru? Manzi chii nasekuru? Hanzi unofanirwa kuuya Nei? nemushonga. Eh, nechi? Wandinoshandisa. Eh. Nechi? Mbomira ibichana. Eh. Ndinaputa zvangu. Eh? Ndinaputa. Ai ai, unamuputira. Muna muputiwe pindura. Mubvunzo wabvunza kuti wanzi uye nei nei. Netohari nemushonga yawe nazvo nemwana mukomana uyu muzukuru wake mukomana. George. George ari kudiwa pano. George ndinouya naye. Neturongo pako Asi paunotora. turongoto ndakamuti enda unokanda mudhamu. Avo vanga vasati vandiudza kuti ndozvaro. Vangonditi Aya kunyepa akakanda kudhamu. Kose imi George makamutenda unokanda kudhamu vasikana vaizetera weti paya. nenda zviona kuhope. Ai ai kunyepa. Iwe Rudo, hakuna turongo kumba. Patakasvika takasvika musisina mumba. Masvika kusina? Eh, zvatewe zvaterera mamusisina. Zvamairarira. Ndorukuko yerupasa. Matewe. Zvimatewe zvatairarira. Zvimate. Hanzi zvimatewe nasekuru. Zvimatewe zvei? Chitongo chombudzi handizivi kuti dewe manenge ari matewe edu. Maidi kubvunza ambuya kuti ivhu nderei dewe. Ambuya ava. Eh. Wanga wakaoma zvekutoti kana kuti totaura nayo patakapiwa mushonga nasekuru tuye nawo ka. Eh. Ndaitofunga kuti ndaitotya kuti watanga sei asi mushonga Eh, wakatibatsira. chitaura Pa- wasvika ikoko wakasotanga sei Takasvika pandabva watibvunza kuti manga muri kupi bva tati hapana kwatanga taenda. Eh. Bva wati saka ndizvamafunga here kuda kundiuraya. Eh. Ndikati aiwa sasida kuuraya asi ambuya tinoti munobatsirwa makumbo ari kukurwadza yayo. Pane kwataenda kumadzibaba. Eh. Ndokuti mutende ikoko tese tinobatsirwa. Eh. Bva kuchema. Vakati saka ndakakuchengeterai kuti mundiuraye here Eh. kusvika muzero ndikuchengetai kuti mundiuraye izvozvi zvisoma kuda kundiuraya. Eh. Ndikati aiwa ambuya tikuenda nemi kunobatsirwa. Eh. Wabvumawo. Alright. Ambuya George, mauya kakumadzibaba. Ndaona homweyo. Ii yasiya madzibaba. Yasekuru Tasvu. Yaisiya madzibaba ihombe yachikurire. Ndachikurire. Makurirwa. Ii ndakupa. Mabvuma. Ndaopa. Ndibwera nazvo. Uchiri kunitarisa. Sumudza maziso ako utarise kuno kumuzukuru. Ndibwera naye zvintuso. Koma Hanzi hanzi nehomwe nditarisei. Ndasa kuno Eh. uchiri kutarisa. Ukutoewa. Eh. Oh. Eh. Uchiri kutoewa? Ah, Alright, chivatarisai. natarisa homu. Kwamandunza kuno ndokachikurire. Ina ndisiri zvimachiitika mumabwera nato munotenga ndimi ndikutakura ndiwe wochenjeresa tamkutakura ndiwe wochenjeretsa I, Ai ai. Eh, muroi akachenjeresa. Vazukuru. Iwe wochenjeretsa iwe Eh. Munhu wamavarera. semunhu munhu ndiamai wenyu Eh. kukurerani kukura Eh. nhasi wotanga kuti wochenjeretsa Iwe Asi ka ambuya, ko kusati aroorwewo, kusati aroorwe. kuchenjeresa panyumba vanhu ndipako bwera neni konkuno ndekupi kumandunza kuno Kwasekuru Tasvu. ndimapostori here Eh. ndaona homwe yacho yakati kundiunza koko remekedza matare vana vako ndovapopotera unowapopotera kumba kwako uri kutenda here zvataurwa natateguru kuti toda kuti uye nemukomana anonzi george pano ouya nezvirongo zvako zvawaishandisa vana kuitira weti ouya nemishonga yako yawaimwaya mwaya iwewe uchiteketerera mhiko dzako pavana uri kubvuma here kuuya nazvo kwanitadaira kuti mandikurira zvakanaka tateguru mandikurira munovapa nguva ikadii vazukuru avo yekuti vauye nezvinhu izvi pano mandikurira Hanzi mandikuri. Bvuma. Eh. kuti ineyo Eh. ohoko vanyai munodiiko kudaro kuona iwanangu Eh. ndabvuma mhosvayo kuti nini ndiita sei ndibwera nadzo pamene atenga iwo iye ndiye amanyamura uyu wachikurire uyu usanyamura Hanzi hanzi chinambe. Rudo taura pirikira hanzi chi. Nazvonini ndi ndichatakura zvinhu zvacho kuya nazvo kuno. Alright. Ko George. George Eh. sindidziwa shuwa usati kurera bodza sindidziwa ndinamutuma ineyo kuti tenga zimenezi wamwe wako waenda kwamhene kwaenda Eh. ndobva ndazviona Eh. saka George paakaenda kudhamu ndikati enda unokanda mumvura munotonhorera ndiri kubaiwa ineyo Oh. Ko naiwe tambudzai mateo aya yakasvikowanikwa nevana rasisimo mumba ari mateo airarira Eh. ena ndakaribva naro ku ndakabva naro kunyautedzi ndeye matewa ekurarira parime ndeye mhuka ipi pane hwani nderamhuka hwani ngere mombe rarirarira uyu hwani nderembada nerehwai kuti wanyatsorara pakanaka ndovapa magumbese Ko na George mairara muchitei. muzukuru murume ko murume ko handiti mbuya ana matengi andadzukuru Alright, ambuya George. Pamwe ndikukanganisa kunzwa shona pachitoko. Muri kuti muzukuru murume, kureva kuti nemuzukuru maita bonde. chimarekeranje Mati chi? chimalekeiko Hanzi chi rudo. Hanzi ndinoregerei. Ndikuzvinzwa da kuti unyatsotaurisawo pamwe munenge musingazvinzwi. Wo mamusina chekuregerera. Aiwa, ndimamuna wanga George. Akaberekwa sekuru nesekuru nesekuru. Kukumbira kunza sekuru. George uyu akaberekwa akarasika njere here? Ai ai. Pane zvakaitwa namo. Akatogadzirwa mushonga kuti arasika. Ah, nai. Saka kuita bonde nemuzukuru. Ya, so tingachite tingapedze nguva tiite so. Vanhu vanoda kugadzirwa mushonga ika. Kuti vaende vakauya naGeorge uya natuhari twavo tuuye kana kuti tisingawanike vanouya neimwe mishonga iriko yavaishandisa kumwaya mishonga iyi. Zvakanaka vasikana munofanira kuti mugadzirwe mushonga wamunoshandisa kumba kuitira kuti tuhari utwo twaraswa tukwanise kuwanika. Towana kana twakaenda iwe kako kahombe kakadai ndiukande uye nako kako iwe. Kunyange unokoniwa kutuwana utwu zvanzi tichakupa mishonga kuti mishonga ikwanise kutakurika uyezve iwewe muzukuru unonzi Tambudzai Kako kakadai. zvanzi uri turongo twaiitwa weti nevana twawakati tunoraswa kumvura yes twakaraswa asi iwewe une kako karongo kakuru kudarika twaishandiswa nevana ava kauinako karongo kanhu kazere mishonga yako kari kudiwa pano mudare panapa Vanhu. vari kuuye nako pano ndizvo Kuya nazvo. Zvinobva zvapera here? Eh, zvopera. Eh, hanzi zvinopera Makuda kuti zvisati zvipere. Kana wakutora dende ranguro ndati ndikubvunza kuti zvinopera here? Eh, zvinopera. Imi muda zvipere. Handiti wati waurura gure. Ndati imi muda kuti zvipere here? Waurura gure. Mubvunzo unoti muda kuti zvipere here? Uye nyanga yekuda kupere kutungiwa. Eh? Rero makasvikira patasvo rero. Nhasi masvika pasekuru Tasvu, masangana nasekuru Tasvu, vakasiyana nedzimwe n'anga n'angawo. Wamba. Wanzwa here muzukuru Tambu? Ya, chakuina vazukuru vangu. Zvakanaka. So tingasu. Hatisi kuda kupedzera nemi nguva. Dai ndiunisire tsvimbo pajambe tsvimbo. Ndichakuisirai tsvimbo pamusuwa. Ugara kusejari kuzopiwa mishonga yangu. Ndichakuisirai tsvimbo pamusuwa, mosvetuka tsvimbo iyo, monogara uko kumishonga uko, mogadzirwa mishonga yenyu, mopiwa mishonga yenyu. Tichakuudzai musi watoda kuti muuye panapa nezvinhu zvamaudzwa nasekuru kuti muuye nazvo. Chatanga ndapisa mishonga yangu because zvinhu zvakaipa. Mazvinzwa vazukuru? Tichatanga tasekuru tichapa nguva yekupisa mishonga yavo kuitira kuti zvinhu zvenyu zvamunotakura kumba kwenyu muchiona zvino zvigone kutakurika. Mazvinzwa? Vaisirisa changwani. Zvakanaka izvo. Nditotaura zvangu ambuya Jojo vari akuti vakudedera. Sanyangwani. Vanotomuziva sanyangwani. Oh, pane zviri kuitika here mbuya Jojo? Aiwa, sanyangwani nhova anga akatoteya nhova kumusoro ikoko sanyangwani. Inoita basa nevibration. Zvachichidzire rudo. Pamusoro isekuru ndikuona musikana uyu ari kunongedzwa kutondekwa tondekwa rudo amene kuti haazokanganiswe Ya, tinowapa mishonga hana basa rese vatochipa. Zvakanaka hanzi usatye zvako kunongedzwa nokudzoka kuitwa zvatogadzira mushonga kuti usakanganiswa. Simuka rudo, ujambe tsvimbo. Simuka rudo ujamba tsvimbo mambuya rudo teerai rudo rumbidzai uchiteera mushure usvetuke tsvimbo mude vanhu kana svetukai tsvimbo iyo simukai muteera musvetuke tsvimbo takunongedza tsvimbo yangu yematare. Simuka muzukuru usvetuke tsvimbo iyo. Yamba tsvimbo. Simuka usvetuke tsvimbo iyi. Jamba tsvimbo ite Simuka hako svetuke tsvimbo ibude panze. Wautotogara muno zvachose. Chisimuka hako ubude panze muzukuru. Hapana zvaunoitwa svetuka tsvimbo iyo ndokuti uchenurwe ndokusunungurwa kwacho ikoko. Zvakanaka. Famba hako svetuke tsvimbo iyo ubude panze. Wada rutsika mvura. Svetuka tsvimbo iyo ubude panze. Sekuru. Apa. Apuma nempungu. Zvakanaka. Bvisai sanyangwani sekuti kudo. Pamusoro pamusoro. Namusachenyu vanomuka. Chisumuka muzukuru, tambudzai, simuka. Iwe. Simuka, simuka ufambe uende kune vana. Simuka ufambe. Rumbi, wabate ambuya yako ruoko. Ndagwa sei? Mati ambuya George. Ndadonha sei? Vadona sei? Vabata uri kuendawo. Ena makadzi kasiri paripinda mhepo. Ungagona kuisimudza uitakwi. Koma wachaenda kupororo. Oh, ah. Iwe ndiani kunongedzwa achipiwa bhasopo kayo. Sly Media TV, building bridges.